Dhavhidha wakatambawo kusvika mai vapopota, Miriyemu ndokuimbawo, neni ndoimba. Mumastreets esocial media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, ndauya nenyaya dzinosuwisa, handiti? Ndine nyaya mbiri dzandangoti tibatanidze pavhidhiyo rimwe chete. So ndisanda kuzivisai, usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichito thanks very much for all your unwavering support which you continue giving to this channel, handiti? Our family channel, handiti? Ehe, so tasangana nemashoko asina kunaka, vazukuru. Pakati pedu tarasikirwa zvakare naMash East, handiti? Ehe, gavhena vanova futi vakambova minista wezvedzidzo, handiti, kuprimary and secondary education uko, handiti? Ehe, chinova chinhu chinorwadza, vanova ivo Dr Enias Chigwedere. Ehe, tichitoti nematambudziko kumhuri yese yeZimbabwe, nematambudziko kumhuri neshamwari dzaDr Enias Chigwedere, handiti? Hei, murume uyu ndiye akaiva minista pamazuva ataiendawo kuchikoro isusu, patatiri kusekondary. I think he was the minister weeducation we patime yachona, handiti? Ehe, so hey, chirwere ichi chiri kutora vazukuru. Chirwere ichi cheCOVID-19 ndo chimwe chete zvakare chatibira Dr Enas Chigwedera, handiti? Also vazukuru, runyere kupe, handiti? Ehe, nyaya yachona taibata munewspaper rino iri. Iri riri kutaurawo kuti zvoni chirwere ichi chiri kuratidza kuti chapindira zvakare muState House, handiti? Vakuru vevatungamiriri venyika vanenge vari kunzi mavice vanenge vari kunzi vari kutorwara, so ngativanyengetererei, handiti? Ehe, also it seems like mutungamiriri, it is alleged that mutungamiriri wenyika zvakare, pastaff yavo pane vamwe vanenge vakabatwa nechirwere chimwe chete. Ei, chirwere chachona hachisi kusarudza, vazukuru, chiri kungobata wese, mupfumi kana murombo, mukuru nemudiki. So ngatizvichengetedzei panguva yakadai, vazukuru. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvinoka. Ngataura nemacomments, tingobata maoko kumhuri yekwaChigwedere nekushunguvira our leadership zvakanaka kuti vange vari vanochengetedzwa. Kana vari vanorwara zveshuwa, ngavawanikwe vari vanopora nekukasika. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, tichiti much love.